Watoro vochi koro ukatarota rese ndiri kuitwa nhasi hausi kude kuiona ba. Ndekuda kotambana tukomana kumvura iyi. Ndandizota muno kumana wewe. Wakazi kuitei? Ndanditoona sekuruka. Motare nyadze marese ni muchinyema baba ba munenze mune muchide kuita iyo. Apa ndinopana ndinodhabure munhu wafa. Unotera baba ako akatapo. Wazvizwa? Unoende pana baba ako. Ndinode munhu unozva ini. Ndanditi nayo andandisumonye baba na. Inyai. Ndana sekuruka ndinya. Sekuruka ndinya. Sekuruka ndinya zva. Mwana wabve. Mwana wabva chachai. Wabone patsima pana ndochera mvura. Kandenya. Ndo ndinonosa tiri kutaura nyaya patsima. Kandenya wane 3 months asikaoneki pamunomu. Munharaunda wandaona zvenhasi ndikuti ndawaona ingwani. Uya kugara. Wamone pika nenyota. Ndamona patsima apa ari kutotaura naye. Tsvake namba dzake apo. Ndimubate. Wanga akamboende pipesa. Anditiso zanozobvunza hangu ndangoti pamwangu ari munomu. Chitsvaka. Izvi zvakawanda. Tinode zvishuka zvichambe ichi. Pamwe akatodzoka nazvo zvevanhu vanotsvaka. Iwe, watenge maminitsi here wewe? Ari mama. Uchadaro akapedza mari yangu manheru imomo. Mutenge maminitsi. Hapana munhu wandakambotora naye manheru beni saka unapona. Iri kutiko iwewe tarisa kurumidza toni. Iri kuti ana vhele kufone. Manya endawo mudaidza uye panapa. Mwana wabva. Chakamba hii sakrovhiyo yakatore hanzadzi yangu apa. Ndinozirwa inini. Rumba. Nyeba dzodzo mumba momo. Zvakaoma. Ndinozirwa ndiabva inini. Kahari kangu kaka. Hadzoki ngeko mwana uchadaro dziri metsi dzekude kuone tukomana twakapa. Iye kandenya uzondonyuka kundonyuka ndaona kandenya kutsime. Hadzoki ngeko mwana uyu. Kaitone zvinyemba zvizvi. Ndipo kuti dzire nyemba dzangu mbamu. Nanhasi here. Iwe kudzi iwe. Kudzi. Acharorwa naya. Ichite zvokunyeperwa panapa. Kandenya wacho kandichimbotora zviri zvefoni. Pamwe yakuita pamwe airtime yacho yamwe. Hapana ba, wakapedza mwana uyu airtime yangu. Wakapedza. Kudziwe. Hakuna kandenya ba. Hakuna ba mwana waite metsi. Kandenya hakuna ba. Nanhasi. Kudziwe. Unoona muzaya matinenge tiri muka. Muzaya kuti zvacho zvakaoma mukuru wangu. Handendi chitotowo ndine chinhu chokuya kumbasi. Muzukuru wangu zvakaoma matinenge tiri iwe. Musango muchokoti. Nana muzoda ngurushaiko zviri. Aiwa kana kushayikwa kuite siko. Ndatodza munhu wakatirambira nhasi. Aiwa ndanga ndiriko muzukuru asi unoona zvinoitika manje. Mama. Wakomana.
Mune munhu ere mumba macho. Manje ndogara papi manje? Ndaona sekura. Yesu mwana wanzazi yangu. Mwana wa Bero. Wanga uripi kupesa? Ndinotamba kugarira. Wanga uripi? Ndanga ndiriyo tete. Kubva wadai. Ndanga ndiriyo mumabasa medumu. Ndava magara baba katora zviri. Unaona bhaketi rangu roro ndo rakanaro simba yapa yapa. Iro bhaketi rero ndo rakagara ndagara zvakanaka tete musandichira. Anaba munonetsa nekuti munoya panogera mudziko mwazviona. Kwete bate. Mudziko 3 months dzese wanga uripia. Tete nanga ndiri musango. Mujogoti tatakamboende kwana Chiadzwa. Musango kuite mwombere? Uri mwombere unondinonda ndiri musango. Tatimbori kwana Chiadzwa iyo. Chiti paishuka. Tete. Ndakambozama tete mungadzira chiroba. Tete. Para kupova. Aba pa unipasura. Muri kurwara kani? Chinyi? Chikosoro chiri kuramba kupera. Asima zvei. Sisi ndakabva kunoku tete muchindoti asima nanasi. Asi ai ndiri mutano kunyo wanyanya mwanangu. Nganyanya kudini? Wazonyanya mira kugara kuenda. Nganyanya kudini ko tete? Waita nezvinga kamoko dai ndio chiyadzwa yacho. Asi tete. Mune muri musango mujogoti tete muwere shengwe. Tiri manzi. Muwere shengwe chinyi? Kana shukayo. Ndo zvakataurwa kuti makutava nesirengi nekwabereki. Uri kuziva kuti ndiri baba wako wani wasara? Umwe kudai. Ziva tete. Saka munga muripi? Ko shoti kali. Shoti. Uri kuziva kuti mwana shoti ari shoti. Unoda uri kuendesa mwana wako kuchikuru. Akachengeteka shoti ari right. Right way. Ari mupane paakangotsvagawo basa rake ndo shoti kutomuendesa kubasa. Kutomuendesa kubasa. Chinoshupa mira kutaurire. Magweja maakutyisa. Izvozvi mokandochekerese mwana wababako. Kuda kutsvake mari. Iwewe uye une nebvudzi dzakaboke kudai izvi. Uri kupfukirwa uri kufamba uri mupenyerewe. Kwete tete. Saka chinyi nyatso kutaura tiri kuitika. Ndiri kuda mwana ariko. Anyway, bangwadzima. Oiwa. Muri sewo kunoku tete. Sema izimba. Chazomboti munofara. Tiripo. Hapana chinofadza hapa musina kukwana baba. Ndinofara chinyi makakwana ere? Chakakwana tete ariko. Ariko tete. Kana muchinge mwauya zviyezvi ndiripo pakuzoti abhaiwe ana akwaya adini auya ndiri kwaona ino ndinotaura nabhasi iwe uri umwe auda wakachekerese mwana ere wewe pandakamusiya kwamainini mainini ndo pakati ndaone basa maini napi uko kumunin'ina wamai uko kuya kwataisoenda kuya iwewe pane zviri kuitika handisi kuzviona mushe bhaiwe chinyi tete madziso ako ari kunongwana maningi chinyi wakuchibhema ere pamwe hazi guku chinyi chaitaurwa chiyangamwe chinozi chi handiti zvekubhema tete kudzi uyapuwe mari ndisekurombotenga shukapo tiite ndichibhuya ndichimbouya tete mari yacho hapana tete handina chandakauya nacho saka ungari kwachadzwa kuite musango muri kurwadza tete kurwadza kuite 3 manzi no sendi yako nhamu yakaiti maitire tete handisi kutombonyatsa kuona chero shakabvu vachona vakatorwa nemvura ava hamene kuti havasi kuona here kunetseka ndiri kutotarisire kuti urida kuya nemari mwende kwake pauyu baba yenyu pakakukurwa nemvura eho movake imba ndinoda kuvakati kudzoka futi kundovaka pakakukurwa futi saka muri kuti stendi yababa yenyu irowe nhoro ndevabereki vangu nehanzvadzi yangu yondirwadza zvino makundiyeuchidza vashakabvu mai saka ndodotadze kuyeuka babako tete ndakarwadziwa nanasati ndapora tete ndakarwadziwa wakapora ngekuti haungaende kogare musango 3 years wochisiye mwana hapeno kwakasiye mwana ndinenge nditsvaga kurarama chitipo namba dzekuna uyu wacho timbochizozwe nyaya yacho kunani kuna shoti inini foni handisisina foni tete rombe kushaya nefoni kambudzi kanotaurwa nganu kaya tete ndinenge ndichida asi handina kuuya nemari zvakaoma iwe inini ndikuda kumbotanga uzwe apa pekuti shoti wakubasa wakupimwa ndoda kwenda usukuru shoti anoenda uri kutadzotsvake mari kuti anoenda kuchikoro asi nenyaya yekutiwo tete zvakunga zvakandiomera zvazvisiri nyore kwandiri kuti ndinge ndichiti shoti achienda kuchikoro ndichitsvagazve chekudya nekupfeka zvaindiremera asi dai zvazviri nani ndakamusiya hangu kuno mwana wabva usadaro iwe ipasi sekuru wako nini isirapo sekuru wako zvimahewu Alright. Ariko shoti tete. Ndakangoudzwawo namainini zvikanzi muning'ina wako wati unoda kushanda pamwe pamba. Saka ndakangoti zvakanaka.
ngashande hake ini ndichimbotsvaga kuti toita sei. Ndaiti tichauya tose asi mauriro andakaita tete ndakafamba netsoka. Handina kufamba zvakanaka. Munombodire kwende kutsvaga akomari chokugadzira magadheni anhu. Zvese zvinotoita mwana akomari uyo apo akatotizirwa manyumanja. Asi kuti zviro zvake watooneka wadi rumukaka. Tete. Unori muno kwashadzwa ndo kune. Chishuwo chiripo nechimbo chekuti ndichavaka musha asi abereki vakandisiyira dambudziko guru kwazvo. Munondiona timire tose tichironga ronga kukwira nekudzika kupinda nekubuda asi paninenge ndiri ndega kuchema mumoyo ndine ronda mumoyo. Munondiona timire tose tichironga ronga kukwira nekudzika kupinda nekubuda asi ndiri ndoga ndochema mukati mangu memoyo ndine ronda pamoyo. Plus wekuti anenge ari kunyepa hana kurora akomana ekutauni uku vanonyepa makomana anofana zvokuglowa glowa vanonyepa asi uyu ari right nekuti munhu watakakura naye mumusha muno enge munhu wandoziva unhu hwake zvino wekura uyu kana aiwa uyu ari right aiwa kadheni ari right tokwanisa kuchengetana tozotowaka mhuri yedu tozotoita musha wedu enge anokwanisa kundichengeta enge tokwanisa kurima wekutauni uyu hapana ndinotambisirwa nguva saka zvitori nani kutoti ininika nditofambidzana nakandenya saka ndoita sei kuti nditaure nakudzi maiwe nechandakazviitira hangu kuti achauya kadhenya dai angauya hake ndatoda hangu kufambidzana naye aiwa munhu ari right abva kumba kwewanhu munhu ane tsika tokwanisa kuchengeta aiwa kana aizuwa ndinota nezuwa azuwa ari kupisa esikudzi zuva rakabva kune hunhu ndamudza hunhu chichi upi hunhu wawanzwa kwaniko izuva rati kutoti ranyanya kwapisa esikani kwamuka sei kumba kumba kwamuka vari sei mama mama aiboka nenyo yakazodzoka akadzoka akunyepa aiwa hapana aiwa ndangoruwa nehana sezvo munhu anga agara aiwa akana akadzoka iwe aiwa akana kungofarawo zvangu ndisiri kuvhunza ngorotomhanya akadzoka uri kufarira unge unomuda uri kufara anga agara nanda kutya kuti pamwe akadyiwa nezvikara kusango uku uchityire kuti unomufarira iye sikana upenyu hwemunhu wakakosha unomufarira sure akadzoka kandenya neurambo chimubvunza ngoro kana kandenya munhu angori nehunhu munhu anongokandenya akanyarara akapusa izvo zvaane hunhu anoziva kuti vanhu nevanhu zvakanaka aiwa kana aiwa pasina bhoti izvozvozvo kuti ungofarira hangu kuti akaita sei akadzoka inhanda ndaitotya kuti takumana mukomera uya achadzoka here anyway bo hangu saka aripi ariko ari mumeria muno handizozoti maeria kwandikwanisa kungomuonawo zvangu kumuonera aiwa kungomuona sezvezvo anga asimo mueria ngomumhoresawo unogona muona pachitsima plus pushi rangu radambuka zveiri ndengokwanisa ngoti ndikotaurawo naaniso ndiro rangu chiwa kudzi hapana kana itombori aiwa kana hapana itomboripo ndotongoti angoti sendiro pushi rangu smairi yako kana aiwa tanzi ndine mukomana ari kutauni iyoyo ane mari izvozvi aye pushi aisitombori nhau yacho kana pasina aisitombori nyaya yacho sha but mukomana wangu wekutauna anonditira zvese zvandinoda but zvese zvaunoda pushi rakadambuka aiwa rangomukora asikana ungazodaro here rakadaro kudzi asi ndikutokumbirawo kana uzongomuona uzomuti ndida kutaura naye yangu ndisindiro pushi rangu ndinoona kuti ndikamuona patsime pacho ndomudza saka ndikukumbirawo kuti zuva risati ravira ndikukumbira kuti ndimuonewo andisindiro pushi rangu zuva risati ratovira havachatomiriri zuva riri kana mangwana mambakedza nokwanisa kungomuona kokamona mangwana zaonyora aiwa kana plus futi semunhu angatisa iwe uzoti kandenya nongomufarira kana kangoona fesi yake kudai ndingana tongoti wangofara mwoyo wangu saka ndikukumbira kuti ndingomuonawo zvanhasi chete unenge waita basa kudzi ndikutokumbirawo ndikukumbirawo kudzi ndikukumbirawo
unongonditamudza. Alright, waita basa hapo. Waita basa. Nana. Waita hako maiwi. Ayo, andisombofarira izvozvo. Asi here. Unomuda. Uchandudza zvakawanda. Andimbomude. Akana. Maitiro aita pandasvika apa kuti kandenya. Yui. Noti ndashamusika. Matorora kuti vamusoro. Munhu angane mwedzi nemwedzi asati auya. Izvozvo mwedzi nemwedzi tazomubvunza kuti angoti hanzi basa rakabatika chichi. Hanzi basa ranga rakanyanya. Aiwa, hazvina mhosva. Ichirauya hake. Ndo andochema mukati mangu memoyo ndine ronda pamoyo. Gogoipano mai Jona. Mai waripera. Gogoipano. Mai aya anenge asingabve kudzipadziwa. Gogoipano mai Jona. Ndani kwangweti mama let's. Ndana puru here. Kuti hazo hakubuya kwacho. Habviri baba noda wewe momiro dera. Mboyona. Momiro kunaika. Imoti. Ana. Momiro kubanza. Gogoipano. Yes. Kunyemera sikene we. Yes. Yes kan mudikani. Yes kan mudikani. Kuro wakani ungati ungatsamura tiye mangwanani ino here. Handizvo. Iwe musana wangu uti unge unorwadza. Ndichitamire toilet yani. Mai wangu chiro iwe. Ndiri munayo kawatiya mangwanani. Muri sei kukumbayo? Ndiri bova muri sei henyu. Tiri pati. Unozomwasvika tapedze kuyasa. Aiwa zvemunochitereka imwe ka. Sezvo waenzi wauya munongovapakurira zvenhaisavira. Ndiri muchaterekerwa imwe. Pese pamasvika kude kurya. Ndodiko. Unoziva kuti ana angu inini handitumbire chikafu ndinototembawo newe Savira. Azvanhasi zvapfuura. Zvapfuura here? Zvapfuura. Mudikani ndikawadzei nyaya mudikani. Nemakorokoto zvemukomana ndakazwa kuti akauya. Ndozve munofambira mudi kuona kuti kwamai kwatike chakariba. Ndozve munenge muchinoteya nharaunda. Ndati ndiuye pedyo ndikazoite zvokuzwa nemakuwa ndakati ndakazvizwa ndakati arega ndichotaura mai kuti nemakorokoto ndakazwa kuti mukomana uyu akaita sei. Kabhaiwa tese. Aiwa zvinokudzwa. Aiwa tese. Hino makaikirwa zveshuga. Hapana shuga. Hapana shuga. Hapana ba. Ndoya maurira. Shuga zvitishe takati timwe naSavira kati timwe. Hapana shuga. Wakauya neutano hwake. Asi mudikani. Yese. Ndafamba. Ndine chinhu hwane chikondibata mudikani. Makuhwa watanga. Vano handidi soko ba. Iwe ndiripo zvimbiro zvakumwa iwe. Asati andi kumvura ba. Ndicherero kuti mvura ndafa nenyota Savira ndafa. Kudziita usiku kuti zvape zvinge mvura kasvipa irumwe. Wozonochera mvura. Eone ndauya pano. Savira wangu Gandenya ndiri kuona kuti ari kubatikana. Kubatikana ngei chawazoona iwewe. Inini tete acho pano wakabve pano zura. Ndisina kuona ba inini. Kuti ne musi wandakamuona akatsikitsira mwana iye airakidza sekuti pane zvinhu zviri kumubata mukati memoyo. Saka munhu wese wandogara akatsikitsira. Pane chinomubata. Ungati daro. Wagara wakatsikitsira kudai. Ungatazotsikitsira anofunga mai yake nababa ake mafira akaita. Aiwa kana. Ndangariro dzakamuwandira dai wanga uri mumwe wambomutora wambogara naye pasi. Ndangariro dzewaona iwewe. Dzewaona iwewe ndangariro. Aiwa. Apane zviri kumuvhiringa dai wanga wagara naye pasi Savira. Ndosaka wakarogwa. Aiwa dzandakati rega ndinokuturira kuti dai wanga wagara nemwana uyu pasi. Pane zviri kumuremerera mumwoyo make, pane ndangariro, pane nyama dzako dzinorwadza wange kurohwa here iwewe. Hauzi kubve kurohwa here ngenyaya dzemasoko. Maiwo ndiri danda ndinombozwa kurohwa. Wakarohwa ngemakuhwa izvi wauye panapa. Kudherera ngekuti pana kudziwu mudoko. Ndodini otondisiro tushuga kumba kwangu hakuna tushuga. Inini dzenyaya pano handidi ba. Waswa dzenyaya pano handidi. Mwana wanzazi yangu akaiti kapezerana pano zvakanaka. Iwe zvako zvikuda kutsvake kurya ngemurai. Zvimwe zvemakaigirwa tushuga ndakatombondisirawo musoro wangu wotema. Ndongoda masamba chete. Kabva ndazvizwa inoba kwako. Asi mama ndinotaurwa nacho ichokwadi ndakaona sekuru nyangwe mama itaura nawo. Iwewe usade kuteerera nyaya idzi nyaya dzaanhu akuru dzazwa. Ndatienda usuke mapureti apa. Waswa enda usuke mapureti apa. Mwana arikutaurira uri mwana mudoko stereki. Ndozvaaro vhare kusikuru. Asi makaotarisa paipa maitaura nawo mama paitsikisira itongo ari kuchema chokwadi. Kucheme chinyi? Kuchema atete ake zvanga anenge asikaoni. Kune mufaro kunobudise misodzi. Kuchema atete akanga anenge akaona zvinenge zvaoniwo nemwana mudiki uyu. Iwe saka uri ndine problem. Auna problem asi hona mwana mudiki diki auna makuhwa ako iwewe.
Apeno uchazondirangarira kune nani ndazvizwa chienda shuwere ndazvizwa wazvita kosishuga zvandavingira handina hangu ba hauna handina zvakanaka chienda hako musare mushe pamuzi penyu chienda hako towe mombe matovhurira mombe ndako mavhurira mombe kurumbira idzo dzakazarapo idzo dzichapinda mundamo wanhu mucharohwa kutetene mbambaira dzangu dzendandaka kuita kukwara unotamba newanhu ucharohwe chienda iwewe zvakanaka mukitani alright toonana akazwiba ako asikanike zvombotaurawo zvinhu manga akaenda akaona hawo nini mumako make umu hazvidaro kana kuuraya munhu kwaakabva kunyanya suspect kuna shoti uyu une mwana uyu waanoti mwana mudoko kwati azi wakaende kubasa iye wapedza nguva aasibomba baba pane zviri kuitika inini ndichatomufambira anomene kwamadzibaba aAbhurahamu ndombozwa nyaya chekuti zvakachidini kana kuti ndomudaidza ndoenda naye hazvibvumba zvakomana zvezvi kana zvine nyaya zvazvibvumba ndinogona kumbotanga ndaenda ndega ndombofambire nyaya dzindozwa kungosara ariwe mukuru pamusha kwakashata nyaya dzese dzinondoonana newe kudai nyaya dzese dzinenge dzangonangana newewo saka ndichachizomboti ndoti ndichatobvunza iye puruwo kuti madzibaba aya ekumboya apa aya achipwera apa anhu aipoti anonyepa chete munhu ashaye chekutaura ba unenge achibatwa nesanakudzo dzake wadochindoti madzibaba anonyepa inini ndoende kozvionera ikweyo ndichachitobvunza puruwo ndizwe kuti zvakadii. Soko rakasiwa naPurudenzi pana tete Maijona zuva iri harina kuzovapa kugadzikana zvachose. Kunyangwe zvazvo vaiziva kuti Puru anopota achitaura manyepo nemakuhwa achiputsa dzimba dzevanhu, asi apa vakazviona kuti wainge achirevesa. Izvi zvose zvakakonzera kuti zuva risati ratodoka vatomboita rwendo rwekuenda kuna madzibaba kundobvunzira. Chinangwa chavo chavaifambira kuna madzibaba ava chaiva chekuda kundonzwa kuti mwana Shoti ari kupi uye mupenyu here. Nechikonzero chekuti mashoko anga ataurwa naPuru akavapa kufunga zvakanyanya kuti zvichida Kandenya ari kunyepa, iye mwana akasangana netsaona, asi Kandenya achitya kutaura. Izvi zvose zvava kubudikidza nemashoko ataurwa naPuru, uyewo Puru waiva asiri munhu wekutanga kutaura masoko aya tete Maijona vachinzwa. Ngationei tete Maijona vachienda kuna madzibaba kuti vandobvunzira nyaya iyi. Gadzira mukoro bemba muchena ukiona iyi ndichamboende patoro papo nimboona kuti zvimadhumbe zviya zvakatungira here apa ndiri kudzoka manje uno ndoda kusvika wapedza zvese apa toda kuzoenda huni kumazuva rodai usoko eoni mama ndiri kuuya izvozvizvi tiende mumba muite zvandataura ndezvandataura nditaurire kudzi mwana wokurwara ainarwa airi kutaurira Puru uya rofera rakadengezverwa vakadengezvere musoro ari mwasoko kuti ndobhuira naroni asambire mwana uya